Masquera say Mare Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chukua karawa subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mare Zimbabwe, takugirai nyaya netsa nyaya kupisa nyaya yabuditswa nemasadc protesters avabuda vachitaura vachiti havasi kuzomira mune Zimbabwe vakabuda vachikurudzirana kuti vaonekwa vachipisa mabhazi nemashops ese achavhurwa pari kuitwa shutdown, which is they want a total national shutdown. Pane audio yatakuigirai one of masadc protesters achitaura pamusoro penyaya iyi. Vaendera mberi zvakare vachitaura ivo vachiti muno muHarare they want the SADC a protest to be done earlier before SADC leaders auya the total shutdown yacho. Asi kutaura kwatiri kuita president Emmerson Mnangagwa wakabuda vachipa warning to whoever vachiwanikwa vachipinda mustreet kuti awanikwe achiprotesta mure Zimbabwe. Tikade kuosta nguva yenyu toti mungonzwa nyaya iyi muhamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. 23 July gore rino ra 2024 nderekuti zivai kuti chinhu chekutanga ndechekuti tine madeployment akasiyana, vanhu vari kumaruzevha nevanhu vagere mumaguta. Tichatanga nevanhu vari kumaruzevha. Vanhu vari kumaruzevha mune basa guru in this national shutdown for the first time in the history of Zimbabwe, and at a greater higher level, especially vanhu vese vagere munzvimbo dziri pedyo nema-national highway. Tiri kutaura pamusoro pemigwagwa inobva Beit Bridge yakananga kuHarare, migwagwa inobva kuMasvingo ichienda kwaMutare, migwagwa inobva kwaMutare ichienda muHarare, migwagwa inobva Mount Darwin ichienda muHarare, migwagwa inobva Kariba, migwagwa inobva kuChirundi yakananga muHarare, migwagwa inobva kubhodha rekuBotswana ichipinda muBulawayo, migwagwa inobva muBulawayo ichienda muHarare, migwagwa yose inobva muMatebeleland ichipinda muBulawayo, nemigwagwa yose inobva muMashonaland ichipinda muHarare, namaguta ose ari pakati peMidlands, maguta ese ari kuManicaland. Chinzwai vanogara kumaruzevha, mune basa guru. Vari pedyo nemigwagwa iyoyo, oro vari 5 kilometers, vari 10 kilometers, munogona kuungana motsvagana sevarume semayouth to make your own rwendo rwokuenda to the nearest highway. Kana masvika ikoko, you make sure kuti munopotsera mabwe, matanda, matayi ematractor edzimotokari moisa moto mugwagwa, so that nobody should travel that road. Muri kunzwisisa zvatiri kutaura izvi? Zvinhu zvinofanirwa kuitwa in all areas of the road, kuitira kuti kunyange vakati vada kutsvaga vanhu vanocleana zvinovaremera, uye izvi zvinoitwa usiku, hazviitwe masikati. Chikonzero ndechekuti deployment yepolisi usiku nemasikati haiko iri more dangerous nokuti they will be risking the lives dzemapurisa nemasoja. Saka nguva yeusiku hakuna nokuona, saka usanyanya kutya mutengesi. Cherechedzai matanda nemabwe makuru amunogona kubatsirana kukungurutsira muroad makawanda kana akafenzeswa minda. Matemo munawo, temai matanda mopotsera mimigwagwa so that nobody should travel. Muri kuzvinzwa vanhu vari kumaruwa. Then kune dzimwe nzvimbo dzekumaruzevha munozviziva imimi kuti kumamisha kune mamwe madust road, kuchiri kufamba mamwe makombi nemabhazi nezvimwe zvimotokari. Cherai makomba nemapadza nemapiki nemafoshoro, kusawa nemotokari inopfuura kana kufamba vari kumaruzevha. Zvakare kune vamwe mabusiness people who are benefiting from this system yeZANU-PF zvokuti mabhazi ake haamise mabhazi okufamba. Vane mabhazi anoenda kumaruzevha anorara pamagrowth point, vane mabhazi anorara kumatownship pazvikoro. Musatye kupisa mabhazi iwayo nemakombi iwayo. Zvinhu izvozvo zviri covered by insurance. Don't be afraid, burn everything
kusawane munhu anofamba. Vanhu vanogara pedyo nemahighway, munoziva kuti kuZimbabwe kune matownship panorara vematraki nematruck stop. Ndiri kukukumbirisai kuti makaona pane vanhu vanoita mukonyo, pisai. Hazvina basa zviri covered by insurance. Ndazvitsve, ndazvibvire moto chaiwo chaiwo. Musatye kugocha, musatye kupisa. You're doing it for your own freedom and for the freedom of others. Zvise shoko iri ratiri kutaura. Vanoda kumutsa zvigayo vachita mukonyo, ndazviparadzwe. Vane mabottle store, mabhawa nemashopu ari along the highway, pisai, bvuridzai usiku. Makavaona henyu vachiridza magitari dzana macheso masikati, munongotarira, but usiku dzokai. Nguva yeusiku dzokai muzopisa. Pisai nemotokari dzacho dzevanhu vari kuuya kuzonwa doro pabhawa achiti aida ngorova tu painzino handadzokera. Tisare takafanana. Ndo inonzi hondo, ndo inonzi shut down. Munhu wese ari kureserve anofanira kunge ane reken nemabaudi, manuts aye, mabolts and nuts. Zvekuti wakasuspekta munhu ari kufamba usiku kuti uyu anenge mupurisa kana kuti musoja, regedzera bolt, regedzera nati parekeni ribva rarova munhu, abva agara pasi, baudi rapinda musoro. ZANU-PF ndo ichamutumira helicopter yeambulance ichazomutora ichimuendesa kwavanoziva. Ndiyo inonzi shut down, haisi yekunyengerera, because vana ava ndo vari kuvharira vana mai vanoyamwisa mumajeri. Mapurisa iwayo ndiye ari kutumwa neZANU-PF. Saka kana wakatarisa mupurisa, hakuna motikari yeZimbabwe yepolisi nearmy iri bullet proof. Saka usatye kuregedzera even dombo pawindow screen. Rova nebhaudhi dombo richiswopinda pamunhu. Kana ari private munhu, iri private car yemunhu, iri kuita undunya, pwanya yemagirazi vaine rekeni ndadzirove. ZANU-PF ndo ichamutengera mawindow screen after shut down. Ndo ichamutengera motikari yake, because vanhu vane nharo, tikutaura kuti vanhu vatambudzika, mumwe munhu oramba achingoita nharo kuti hazvinobudirira here. Saka manje ndasingaziva kuti zvinogona kubudirira, saka ndakazofunga kumukira. Right, kune ndoda kufamba nemi mose. Kune vanhu vanonyatsoziva kuti uyu ningi uyu ndiwe ZANU-PF ane manyemwe pamba pake ndipakati apa, pisai dzimba, mechisai dhuri. Ndatipisai dzimba dzemunhu weZANU-PF, ndadzitsve nemoto. Musambonzwa tsitsi. Makanzwa tsitsi munangagwa habvi. ZANU-PF haibvi, ndo zvapo. Mukunzwisisa? Right. Kune vanhu vanoda kuzviita kunge macivilian vachifamba ivo vari vatengesi, vachitsvaga vanhu vanenge vachifamba usiku. Itai mapoka mugare makahwanda, mamunenge makahwandira mumasango pai muchicherechedza vanhu vari kufamba murodhi usiku. Attack rovai vanhu nerekeni. Vanhu ndavarove nerekeni. Hakuna anofanira kufamba usiku, whether nemota, nebhasikoro, nengoro. Right, kune zvimamotokari zvamunoona nezvimarori zvakafira muside meroad. Kana muchiziva kuti pakati pane chimotikari chakafira muside meroad, munofanira kuenda muende ikoko usiku muchikunguritsira pakati peroad. Kunguritsira pakati peroad. Makaona pazova vangu vanhu vanenge vachida kuchibvisa pavanodzika mumotikari. Matombo ndaanaya achibva murekeni muchirova vanhu ivavo. Rova chako chapamamatiza mabva maenda. Ndo inonzi national shutdown. Asi vanhu ivavo vanenge vane mota kana trake vakamira ipapo makavakurira, ibvai mapisa rori racho. Ndo inonzi shutdown. Right, kune vari kumaguta. Ndoda kuti munzwisise kuti date rakataurwa rokunzi musi wa16 or musi wa15 hamunenge makanonoka. Nekuti chinotanga kuitika, mapresident dzimwe nyika asati auya kuzokuturira uchepeseni kuna munangaga weZANU-PF.
ndezvekuti vanotanga kusvika munyika kunana 13 14 majournalist ndiye anenge achitenderera munyika. So vanhu vari kumaruzevha nevari mutaundi by musi wa13 August chinofanira kunge chatoherereka kudhara. Majournalist iwayo ndiyo achazotanga kutumira mapicture kunyika dzavo vachiti kuZimbabwe musauya, hakusi kufambika, nyika yese iri kubvira moto, hakusisina mashopu. At the same time, imi mafana vese vakadzidza imi mawebsite nemafoni number emaofisi eSADC. Now you should be able to post pamanetwork sites mawebsite ese eSADC. Moto uchibvira kuZimbabwe kuti vabva vaudza vamwe vavo kuti hakuendwe kuZimbabwe kuno hondo, zvobva zvadhakwa zvakadaro. Muri kundinzwisisa zvimashoko andiri kutaura? Sazoti handina kukuudzai. Vari kuMatapi kuMbare uko, vari kuChitungwiza, musatendere zvachose, musatendere zvachose. Chinhu chose chinonzi kunomutswa bhazi usiku kana kombi, pwanyai. Maskrini rovai nereke. Munhu iye ari kuita manyemwe achazotengerwa mawindow screen emotikari yake neZANU-PF. Kune vamwe vane mukonyo kwekuti hai ndofamba ini zvinoba handidye politics. Manje this time vachadzidya politics idzodzo. Muri kupanzwa? Nobody must be allowed to travel. Ndo inonzi shut it down. Mabhazi ngaatsve, mota dzevanhu ngadzitsve. Garai maferefeta panzvimbo dzinogara masoja nemapurisa pavanoroja. Izvi zvekuti munhu iroja zvisiyanai nazvo. Imba iyo yaanogara nekuda kwekuti landlord iye ari kuchengeta Satani ari kutumwa neZANU-PF kuzoshungurudza vanhu. Pisa imba yachoka. Vakapisa imba, landlord kana uchiziva kuti pamba pako panoroja mupurisa, gara upa notice. Kana vanhu vese vachiziva kuti pamba pako panogara mupurisa, gara watoudza vanhu kuti anotonyora pagedhi kuti panapa pachagara mapurisa nemasoja. Otherwise imba yako it will go up in flames, nekuti hapana tsitsi dzatingaitire vanhu veZANU-PF. They are the same police vaita safeguard mapurisa emunicipality vachipwanya dzimba dzevanhu dzinodhura. Vanhu vakashayiwa pekugara vachiti operation Murambatsvina. Saka musanzwe tsitsi. Ukaziva kuti panogara mupurisa wemunicipality, imba iyo ndaive target kuti anytime usiku inobvira moto. Zvinotenderwa izvozvo. Nguva bedzi Mwari anotendera kuti vanhu vakuvadzwe kana kufa inguva yehondo. That is the only time Mwari anotendera kuti vanhu vangafe. Otherwise Mwari werugare. Saka pamuri kurwa naSatani, muri kurwa nechikara ichi chekutuka Mwari emasoni Mnangagwa. Saka ndo zvinhu zvatoda kuti tikuzivise. Saka madheta aya ekuti 16 aya 15 munenge makanonoka. Chimoto chinofanira kutotanga by 12 to 13 August. The whole country will be on fire. Kana vanhu vachichema ndavasapomere kuti vanhu vemuZimbabwe vapisa misha, iti Judha ndiye akapisa misha yedu. Judha ndiye akakonzeresa kupiswa kwemisha. Zvobvumidzwa izvozvo. Vakomana imimi mashofe muri vamwe vangu imi. Munodriva matruck. Makada kuita dzungu. Makada kuita kunge musiri kunzwa. Makada kuita kunge you just want to make it from point A to point B. Hatidi kuti mozozvishora murodhu. Hatidi kuti tigare tatipirana. Moudzowo vanodriva michovha, mataxi, vemaminicab, nevanofamba nemakombi, moudzana nevakomana vedzungu ava vemabhazi kuti muchenjere kufira yaidiot Mnangagwa. Right, masoja tiri kuziva kuti makavharirwa kumabharaki, but mabharaki mazhinji makatorerwa pfuti. Ndinayo that information. Garai kumabharaki, but be ready to go and join the people in the street. Now, pane possibility iripo yekuti ZANU-PF kana mataya akutsva ichadzima WhatsApp. Kudzimwa kweWhatsApp
akufanirwe kuti kukumisei imi nekwamuri kupisa nyika yese, nyika ngaitsve. Mbokuzvinzwisisa. Then tine mapurisa vamwe vari kuti muri kuzviziva kuti isusu hatitambire mari saka takunoba murodhi. Kana uri mupurisa ukaona zvaunenge waona ukaita manyemwe kunoripotera macivilian, chenjera kuzvikuvadzisa iwewe nekasatellite police station. Uye mapurisa ese anoshanda mutumapolice station tiri mumaruzevha, wakada kuita dzungwe kunoripota to that police station, unofira mahara. Nekuti I am now instructing that every police station iri mulocation ndaitsve nemoto. Mapurisa kana achida kunoshanda achanoshandira kustate house uko ndo meno pamwe nemutaundi kwete kumalocation. Mota dzemapurisa ndati hadzisi bullet proof, that's raw. Must be a civilian, usiku be a revolutionary soldier. Kana kwaedza munenge muchikwazisana navo muchionana navo so chitongo wakadara mubabharikana wavo usiku budai mubva maita zvinogara zvakadaro 4:30 kusei pindai mudzimba dzenyu muchirara. 9 o'clock dzeusiku be in the street, be in the bush. 4:30 kuseni modzoka mudzimba morara. Zvinoita che